ndaenda notora phone dzachiti 6:06 10 dzakapinda message yamama dzekuti hanzi kukwata mbuya kikiki. Kukwata mbuya kikiki kungoseka. Mva ndatopindura 7:06 mva ndati naye mama munoti tinotadza kutya sei musati madzoka kumba. Yakangoenda kawani. Yaita semessage yekuti mama wari kukuti wakuchipata sakasvika. Alright. Yakangoenda kawani message. Ndobva ndaramba nditi nai mama mumbori kupiko. Iwayo ese wayanga kungoenda kawani. Mva ndazovaisira imwe kuma 11. Ndati mama kwamuri morara zvakanaka isusu kunokuta kurara. Asi handina umborara. Ndichimwonetsekana kuti munhu haasimbozviiti ari kupi. Mva ndati pamwada problem iri pafoni yangu. Kanditraya kufonera mamwe malaini ninzwa kuti shuwa problem iri pafoni yangu ere. Kungoti kana mune kuziva inini mystery yakaitika tavhurirwa saga munin'ina musoro wakaita kakunyemwerera so. Ndakangozviona ndikati handinga pamwe ndiri zvinhu zviri zvandiri kufunga. But kuti ndiye ndakabva kuno ndisingagutsikani but zvino hana yangu yakagadzikana kuti munhu mabhonzo atakasiya kwagutu ndiye munin'ina wangu. Muri Zimbabwe tirimo munyaya yaStella, nyaya inosuwisa, nyaya inokatyamadza, nyaya inochemedza. Pari zvino ndawanawo mukana wekuti ndikurukure ndichitaurawo nemwana waStella anonzi Panashi, iye anova kuti musi wakapedzisirawo kuonawo mai vake ndiye aiva nawo. Timbonyatsonzwa zvizere kuti tichizosvika nhasi vanhu vakaungana pano kunzvimbo yeushehu kunze vachichema nekurasikirwa kwavaitwa naStella. Ndinokuchingamidza Panashi. Chekutanga rega nditi ndine urombo warasikirwa namai vako ndishoka Mwari akunyaradze. Muri Zimbabwe neniwo zvakare toda kuziva kuti iwewe wakapedzisira kuona mama rini uyezve vanga wakapfekei? Ndakapedzisira kuona mama musi wa7 September. Vanga vakapfeka jean dress reblue nejin hat yeblue. Ita uchitaurise mbijana. Nejin hat yeblue nemasecret socks angane black angane kaline kewhite kumusoro nemapush izvo mapush izvo zviriko mazuva ano macrocs. Alright. Ivo mama vachibuda vaiti ndiri kuenda kupi? Mama zvakaitika mama musi weFriday wavauya vaibva kubasa kunogadzirisa mapeshits avo ekuchikoro. Ndobva vauya vachiti hanzi ndarovera musoro mukombi. Hanzi ndandane nguva yakarebesa ndakamira pabus stop. Saka pakauya kombi ichidedzera kuti shokunze maticha ndakabva ndapinda ndine pressure yekuti ndoda kupindawo mukombi. Hanzi ndobva ndarovera pasimbi yemukombi. Pavakauya panapa vakanditi Panashi nditarisewo musoro. Nzedzi yangu yanga iri mumba maanorara. Bva ndavatarisa. Pavakandinongedzera nepatakazoona kuti panga pakakuvara zvazvakasiyana. Ndobva vandinongedzera pakati pemusoro. Ndobva ndati mama pamukundinongedzera hapana chinhu, hapana chandaona. Nzedzi yangu ndobva yazouya mvati madi manyatsotarisisa sisi Panashi pakati pemusoro apo panenge pakazvimba. Ndopandakazovatarisa mandaona panga pakatozvimbawo zveshuwa. Ndati mama pakazvimba pakati pemusoro wenyu. Ndati ndatoti hamuna dhola here ndinokutengere mastopeni patakazi. Bva ndaenda ndovatengera mastopeni. Bva ndadzoka mva tapakura mva tadya. Tapedza kudya takwenda unorara. Bva ndavati mama chimwe mapiritsi enyu andakutengerai. Bva vatomwa mapiritsi. Bva tatorara zvakanaka namama. Makuseni acho mama ndobva vatomuka vachienda kunochera mvura kwavanosimbondochera. Vatodzoka mva vachera panze. Vapedza kuchera panze ndopavakauya mumba ndobvati Panashi ndodaenda mutaundi ndodaenda kunotenga wigi yekuti ndiende kuchikoro ndakapfeka.
vanga vabvisa rasta ravanga vainaro saka vanga vagerwa zuda hanzasvitoti nenda kuchikoro ndakadai musoro ndodaina kutenga wigi handati mama kuenda kutauni kure inini patakazi pane shopi yandakaona inotengesa mawigi zvikanzi ainzi mari ndikati mama ina handambozvibvunza sekuti mawigi anoita mari mva handiti asi nyangwe zvazvo ukanditi patakazi wakamaona ndoda kuenda kutauni ndichinotenga ndichinotariswa musoro wangu nekuti nhasi handaurara ndichirwadziwa nemusoro mva vachigeza indatoda kuenda kwatakazi kunotenga chingwa achigeza ndobva ndatoti mama ndakuenda kwatakazi kanzi wadiwa ndimirira taenda tese ndikaona wigi handinenge ndawana ndokupa ubva wadzoka nayo kumba indoenda kutauni kawana unotariswa musoro we ndobva ndavamirira mva watopfeka hembe yavo jindresi mva titobuda tese namama panapa mva taenda patakazi mva ndanoarakidza mushopu mandakaona mawigi ndikati mama madi matenga mawigi 2 kuti amapota muchichinjanisa mama wangu atakura $15 mva vati inini iko zvino zvindine $5 ndoyandabuda nayo mumba ndichiti ndeyewigi imwe indechi yetransport pamwe wada ndogononzi mapiritsi ari kuita mari yakati mva ndati alright chitenga wigi yacho 1 mva watenga wigi 1 saka vanga vasara ne$10 mupesi yavo ndobva ndatonotenga chingwa vakatondimirira panze peshopu handadzoka manditoti mama famba zvakanaka vatoti alright nyangwe ndikanzi ndikupiwa mubhedha handisi kunonyanyonogarisa nekuti handisi kunzwa mushe ndamwe ndonotariswa ndobva ndadzoka ndokupesira kuvaona kwandakaita wapesira kuona mama iwo vakazombokufonerawo here during the day vachikupa update kuti ndaenda kuchipatara kana kuti ndatenga wigi yakandazoita sei zvakabva zvazoitika ndauya ndabika tii nehanzvadzi yangu tamwa tapedza takatomboita chinguva tichitamba maplaying cards vanatoti kuna kupa kwashe mama haasimbodai kupa vanosindudza kuti izvezvi ndafamba so gandita se ndabvunza kuti mama mazoita sei bva ndabvunza mama muri kupi mazoita sei zvikanzi zviripi ndakanganwa ID nemedical aid kumba asi ndakudzoka transport ma1 dzanziri kumangwa dzadziri kuma1 masikati bva ndatoti sinzi munhu ati transport ma1 handimboregedze nyanyovabvunza zvikawanda bva ndagesa bva ndapedza ndobva ndawacha hembe dzanga dziri mumba bva ndapedza ndone 3 hapana kana meseji yekuti vaita sei handati mama izvi zvavasimbozviiti chii chikuitika ndabvunza kuti nai mama ichingori transport here nanhasi iri kukunetsai mameseji wayanga kungoenda ka1 nandine matext foni yangu ndakaisa utika nekadhilivhara inotika ka2 saka ipapa yanga yakungotika ka1 foni yangu ipapa yanga yakupera moto handatoti nehanzadzi yangu chienda nondichajisira foni pachaji pandopedza kubika nekusuka maplates anendashandisa ndichibika ndonotora foni ndoona kuti mama hapana meseji avanenge vaiisa here kuti vazoita sei shuwa akaenda kanisa foni pachaji ndobva ndapedza zvese handaenda notora foni dzadzichiti 6:06 10 dzakapinda meseji yamama dzekuti hanzi kukwata mbuya kikiki kukwata mbuya kikiki kungoseka mva ndatopindura na7:06 mva ndati nai mama munoti tinotadza kutya sei musati madzoka kumba yakangoenda ka1 yaita semeseji yekuti mama wari kukuti wakuchipata sakasvika alright yakangoenda ka1 meseji ndobva ndaramba ndichiti nai mama mumbori kupiko iwayo ese wayanga kungoenda ka1 mva ndazovaisira imwe kuma11 ndati mama kwamuri morara zvakanaka isusu kuno kutakurara asi handina umborara ndichimwonetsekana kuti munhu haasimbozviiti ari kupi
ndati pangoda problem iri pafoni yangu kanditraya kufonera mamwe malaini ninzwa kuti sure problem iri pafoni yangu ere sine ndakatanga kufonera maini nangu anogara kuno kusho kunze ndobva yaita go through ndakati ndafonera sisi wangu kuHatfield ndaita go through ndakati ndameka short phone haisichi problem haisi phone yangu pasina kana 10 minutes maini nangu kuno kunobva phone Kanzi panashenda na mistiko yako chi. Ngandati maini mama kuno kavasati vadzoka. Ipapo dzadzato kumatikofu. Matikofu ani. Ndi mama kuno kavasati vadzoka maini. Na ndisikuzwe tichi chiri kuitika kwavari. Kanza pamwe kudai network kana kuno kondrukuta fonera namba dzadhidhi yako dziri kuramba. Ngandati alright. Ndakurara ndakati asafoni yangu chiti pamweda vanogona kutaya kufona indakadzima foni azvite kana kusenda message ndokurumidza ndaiona havana kumbosenda kana kufona 6 dzakakwana ndakamuka ndatomuka ndachera mpama yangu ndatoita basa rangu rese ndapedza ndada kuti ndakuenda unorara nandakuradzwa nemusoro ndandati gandichene ndinorare pamwe anosenda chi message ndikaiona kuti vasenda kuti chi ndichida kuti pinde mumachirasisi vamwe nanambofonera manheru bva ndifonera sikanza maini nezuro ndakaona missed call yenyu ndakakurumidza kurara chi vandavadza kuti zisirozi mama hana kurara kumba vati mama hana kurara kumba chirudzii vandavatsanangurira kuti ndozvavakaita vakangobuda achida kuenda kuchipatara hanzi alright inondobva ndati kuti ndione zvinhu ndega kunoku ndogona kuremera rakaniende kuna maini tinoonesa netitu namainini ndamutsa kupokashi ndati kupa chimuka ukiedo ndakuenda kwamainini ndiri murodhi kusvika kwamainini mukoma mubva vandifonera vafonerwawo nasisi kuti ndozvaitika vandibvunza chii chakaitika mva ndavatsanangura chikanzi apa uri kupi kuratidza kufamba ndati apa ndiri kuenda kwamainini asi ndatosvika chikanzi alright chifambisa undipe foni nditaure namainini kwamamva ndasvika kwamainini mva ndavapa foni mvata namainini mimi chiendai kuchipatara kuri kunzi kwavaiti vakuenda kuti isusu tiri panapa wakanditanzi ndiri kuenda kuMedlink iri kwaChigwende tapa takazi mva nditi asi ndoda kuenda kuSouthlands zvazvazvipatara 2 zvavataura zvakasiyana namainini vatitanga kuenda kuMedlink iri kwaChigwende kudhuze nekunoku vatasvika mune patient yakadai yakamboyo panapa ere kanzi hatina patient iyo yakambosvika pano saka tichienda ikoko takandodarika chinosiya foni yamainini wangu kuchaja mba kweshamwari yavo vatadzokera tinotora foni yayo hanzi mukomvai ndevi mvatavatsanangurira zvazvaitika zvikanzi mirai ndikupechi phone number dzekuSouthlands ndakamborapwa ikoko pane kuti mufambe mugona kufamba mosvika monzi hamuna patient yakadaro memafambira pasina mva tapiwa namba dziya mva tafona mune patient yakadai yakamboyo kunoko zvikanzi mirai itombokatei foni yenyu kuti tizokufonerei sine vakabva vafonawo mva hatiti hatina patient yakadaro inezita rakadaro inonzi Stella Chidzengo kana mushangidzi yakambosvika kunoko mva tadzoka kumba namainini mukoma mamangu ndipo paakabva azouyawo kunoko saka iwewe uchizopesa apa uchirarama mama usingazive mama wasi kudzoka chimboti wachadzoka after 3 days wachadzoka after 5 days but mwedzi wangu wauda kutokwana wainzwa sei zvaindirwadza kuti handisi kuona mai vangu padhuze pangu mai vangu ndandajaira kuti ndomuka vachindimutsa chinditi pana chichimukokedo takubuda takuenda kubasa saka madhesi aya zvaindiremera kuti ko mama varipi vambori pai vakudya isusu zvatiri kudya kudai ivo varipi kuri kutonhora kudai ivo vakapfeka zvinodziya here kwavari apa foni yavo yanga isichatoitisha yaingonzi not available chesapa uyo uchizonzwa mashoko ekuti wongomai vawanikwa asi vawanikwa angori mapfupa ukazvitambira sei ndakarwadziwa zvakandibaya pamwoyo zvekuti
nanasika handisati ndazvikashira kuti mama havasisiko. Ndandoziva kuti mama anga ari munhu akaita sei. Mama aive munhu mamaka zvizhinji zvaiitika pana mama vaizvichengeta mudundura, hapana wavaiudza. Mama vanga vasingasheyi nemunhu kuti ndozviri kundiwira. Asi inini sekuona kwangu mama vairwadziwa. Mama nadhedhi pavakarambana, pavakanzi vauye vagare kunoku, mama vaitarisira kuti lo ichavati garai rambai muri kuchitungwisa mwana wechikoro apedze chikoro. Asi hazvisiri izvo zvakabva zvaitika. Vakabva vanzi vauye vazogare kunoku kushokuni. Ska munhu uyoyo aingoshingirira kuti ndishingirire kuti mwana wangu apedze grade 7. Nyange akapedza grade 7 ndowana kwandinonomuendesa. Inhangu nyangwe hangu ndikanzi ndabva kunoku kure ndichibva even nemakombi zvaive nani. Asi mwana arega kudhistebheka kuchikoro. Ndozvavaivarira. Alright. Mashoko ekupedzisira ari pamwoyo wako waugada kutaura kumhuri Zimbabwe nekurasikirwa kwawaitwa namai vako uye nemafiro aita mai vako aigona kufa kwakanaka ndeyekuti chipanashe. Ini nangu ndinongoti kwavari ikoko mamazoruvai munogare. Asi isusu kutokumatisira ronda risina anofara. Tarwadziwe nekufa kuita mai vangu. Masiwa muri vangani? Tatingori 2 ini nehanzvadzi yangu. Une makore mangani? Ndine 24 years. Hanzvadzi yako? Ane 12. Ane 12. Alright. Mwari akunyaradze panashe zvinorwadza. Inini hangu ndiri kunzwa kubatikana. Pakasvika shoko kwandiri ndofunga ndakanga ndatoenda kuchechi ndichinonamata kuti Mwari vatiratidze pane munin'ina wangu. Ndakaona pafoni pangu pane 40 missed call dzakabva kuna dhedhi. Ndakatiraya kuda kuritena call yadhedhi yairamba kusvika ndazobata imuramu wangu. Ndiye akangonditi vatete foni yavatete Stella yawanikwa. Ndichinzwa kuti foni yani kwandakafara ndichifunga kuti mupenyu. Ndakamhanya kunokwira kombi kubva kuGrenari. Zverufu ndakazozvinzwa ndapano. Zvekuti ndakapererwa. Hazvisi zvinhu zvandanga ndakatarisira kuti mainini ndichavawana nenzira iyi inorwadza kudai. Asi ndichangopinda mumba muchangoti garei ndipo pandakafonerwa nevakanga vaenda kwaGutu. Kukanzi vatete maakupi. Ndikati ndakusho kunze. Kanzi simbai zvandakuda kukuudzai ndizvo. Ichokwadi kuti zvafutaurwa nemapurisa nditete Stella. Ini handingatadzi kuidentifya hembe zvipfeko zvani zvatete. Saka chishingai muudze vamwe kupi ikoko. Ndakatadza kuzvibata semunhu mukuru. Ndakatora nguva zhinji ndichichema. Asi nemushure menguva ndakazoona kuti ndini mukuru ari pano. Ndotofanirwa kushinga kusimbisa vana ava. Nyaya yaStella iri kundirwadza. Munhu andanga ndakatarisira kuti ndine muvhunzo wekumuvhunza kuti mainini kana pane zvanga zvichikunetsa haubvi pamba. Unofona kana kukwira kuya kuti sisi ndanetswa nezvakadai. But muvhunzo yese yandanga ndakamuchengetera handisisina wekuivhunza. Asi ndiri kungoti whoever akaita izvi kana kuri kuti ruoko rwemunhu, Mwari ngavarakidze kubata kwavo kunoshamisa. Haisi nyore kuti munhu tingoviga mabhonzo. Dai tawana mabhonzo ari intact zvanga zvichizorodza mweya yedu. Kwatakashaya
ari pai. Zvinhu munoziva kuti pachivanhu chedu zvinhu zvinozoramba zvichiita recall mumhuri. Anogona kuzoti hatina kutsvaga. Tanzwa izvi vana bhudhi vadzoka, takaonesana semhuri kuti ni honguko matsvaga maona zvamaona. Vachidzoka inini I thought kuti pane foul play yakaitika. Zvinogona kuti vanhu ava vakatora havo chitunha cheumwe munhu vakakurura hembe yemunin'ina wangu vakaita sei vakaita sei. But tazowirirana kufuma tichienda kwagutu. Zveshuwa takaenda mukutsvaga tichisvika pese handina kunge ndambogutsikana kuti ndizvozvo. But ndazosvika mumochari ndikaona dhirezi remunin'ina wangu neskin tight yanga akapfeka nehandbag nemapushi zvoga zvakandirakidza. But chiri kundishamisa kuti kana akaenda ega munhu haugoni kukurura mapushi ako wopfekera masokisi mukati memapushi uchiti uzviuraye here. Kana kuti toti akazviuraya aifanirwa kuoneko akarembera mumuti. Ndo nzira yatingafunga kuti kana aida kuzvisungirira akaona kuti kunoku hakuna muti inogona kumusunga. But kwagutuku kwanyanyisa kuita kure. Mwana tichimuvhunzurudza anoti mai vakabuda mumba vane $10. Muchikwama makawanikwa mune 950. Kureva kuti akangoshanda kubva patakazi kunosvika kwaboka ndo panoita 50 cents. Njodzi ndotarisira kuti munin'ina wangu pamwe akaiwanira paboka. Toti mota dzezvipipipi mazuva ano dziri kungotora munhu dzomutorera zvaakabata dzomudhamba. Munhu uyu anofanirwa kunge aine intention yake. Saka intention iyoyo ndeyanda kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti vatibatsire. Kune vanoziva vatibatsire. Stella arwe nyaya yake ega. Isu pachezvedu takamboedza 1 month yese tichitsvaga tikagara panapa. Tichibuda tichiita maflyer tichiita sei asi hapana chatakakwanisa kuwana. Vemwe yavaitotinyepera dzimwe nguva. Pane vakatotidyira ma300 nema 1.5 vachiti munhu wenyu akagara ari kudya sadza apiwa sadza nenyama yakagochwa but achasvika pamba penyu na 2:30. Umwe akanditi muchibva kuno munomuwana akagara pavhuranda kumba kwenyu. But yainguva nyaya yekutitorera mari. But takukumbira kumhuri yeZimbabwe. Isusu mari hatichisina tazunziwa. Kana pane vanogona vane rudo avo vanosundwa kutibatsira vatibatsire. Mystery yakaitika pahama yedu ibude pachena. Nyaya ive closed chapter tichiziva kuti what actually transpired pana Stella. Stella akafamba ega here kuenda kwagutu. Kana asina kufamba ega chii chakaitika. Mwari ngavaite kuti chokwadi ichocho chibude pachena. Ende ndakatarisa mwana wemunin'ina wangu mangomuona zvaari. Mwana ane 24 years asi haasi kukura. Mwana wongwinisa mai guru ndogona kumupa rudo. Asi rudo rwanga achipiwa namai vake haacharuwani. Zvinorwadza. Zvinorwadza kupa hongu ari kuchikoro. Asi unoziva kuti mwana anodzidza pfungwa dzakagadzikana mai varipo. Vachimhanya kuti mwana urarama sei. Saka dai mhuri yeZimbabwe yatibatsira. Zvikuru sei kune vanhu vasingabhadharisi. Vatibatsirewo tikwanise kuziva chaicho chakaitika pakushaikwa kwaStella. Stella handinambofungidzira kuti takuzonoviga mabhonzo chete kugogwa. Musoro uyu maziso anga chiri kuonekwa. Hapana chiri kuonekwa, hapana kana nyama. Kungoti kana mune kuziva. Inini mystery yakaitika tavhurirwa saga. Munin'ina musoro wakaita kakunyemwerera so. Ndakangozviona ndikati pamwe ndiri zvinhu zviri zvandiri kufunga. But kuti ndiye ndakabva kuno ndisingagutsikani. But zvino hana yangu yakagadzikana kuti munhu mabhonzo atakasiya kwagutu ndiye munin'ina wangu. Aiwa. Tinotenda tinoti Mwari akunyaradzei. Mama muri yeZimbabwe ndofunga mangonzwa sisi vaStella vachikumbirisawo kuti kana kune vanodawo kuvabatsira
kuti zvinyatsobudawo pachena kuti chii chakaitika. Stella akasvika kana kuri kuti akatorwa kana kuti akabiwa kana nevakamuuraya vacho kuti ndivanani. Imhuri iri kukumbira chiti hatisina imwe nzira asi tiri kushuura kuti tigoone closure, tigoone peace, tizive zvakaitika pane hama yedu. Ndinotenda Masvita.